Asipano wakumanya. Aiwa manya futi tione. Kuchema ne mfarere. Kuchema ne mfaroga. Iora baba manje. Unenge uri Rangios. Unenge uri Rangios. Tirosia John Cena. Tirosia John Cena. Yekuponda uri Undertaker. Une mweya kudestroya. Wazvinzwa? Yeah. Ora basira bana babo kunetsa Pamba guys. Mumenya murarikika. Tichataura newe. Tinokobora. Tiri katapira. Are you meaning Tuffy? Jump! I know. You want to share some garden? Yeah? Walk to in a garden mirror. It was Rusa. I'll jump around. I want to say it. Soka shiga bashikara jawaro inas. Umbore ani go udego hivi. Manje ashaita. Zinato shika pana ashaita. Ashaita izvozvo. Ndakunipisire murumo. Ashaita. Ashaita. Muregedze mwana. Watsvaka. Watsva nhasi pano watsva. Wasvika pachikara. Kwase ndakasunga. Sikuda kuti asvike. Hapana cheche ndinoda kuitwa.
Buda. Akufana kuti afe August unowu. Ndionawo. August uno. August unowu. Harari ba. Harari. Ziti. Rara Harari ba kuma. Akudurara maniwe. Akufana kuti afe August unowu. Atufire igwana fire. Akufana kuti afe August unowu. Regiment Peter Paul selection ngeke. Kamba kuti abataswa ngoro zabantu batatia. Tukwina ibe. Hayi bakunya utamutara. Akawaka imbeka nako Southern tukudamba. Ku Southern ndio murora mu Bank Southern. Akufana kuti afe. August unowu. Ndamurwarisa sitiri kuti asvike panapa. Usvika sei? Dai munona madam gani. Taura. Asvika sei? Buzai mwana wewe. Asvika sei pano? Ndamurwarisa kuti asvike pano. Arwara kuti asvike pano. Nai. Auya seiko pano. Chakuti. Auya seiko pano vari kupisa sora. Pano auya sei. Asvika sei pano. Ndamurwarisa kubva kwese nzira yose ndichimurwarisa iyi yose asvika sei pano. Umbata soni. Umbata. Akaoma mani muruma. Mumoya akaoma. Jiwani. Bashitani pano. Namuza pano dziani. Asikuda kuti agara nemurume. Atirite Trumpi. Asikuda kuti agara nemurume. Atirite Trumpi. Atirite hure. Ndwani ndakuyamuse. Atirite hure. Asa hure atari pamachomo. Atirite hure. Maybe you spend it, Harold. Gani.